iwa uri kufunga saka usingarite evangeli ngatisangane pakati hanza I bring something on the table, you bring something on the table. Zvakaitika upizo hapana bring something on the table. Ibasa rako kuprovide mukadzi. The man said, no one is going to resign. You will see my true colors. Resign a wona. Topo wachenya tsona color yangu checha. Mario tukutoida kuti batsira pamba panapa. Tafana kuvende varume vanofana kuti ini ndatadza. We should have had men that were willing to surrender and say I failed. Ora. Ndabuda mdeni, ndaloka madozi, ndapita machira. Ndapeza kuyabota. Nawo zangu zinotanga ndiri pambeda. Tose kumba ndatoita meta. Ora. Ndakatangana maya kandirumira nemhiripiri. Yo. This is a God K. A God K TV, right? Your new favorite channel. Guys, have you ever realized kuti ukashanda 15 years pamba pane pakatongonyararwa painero nyararo but mukadzi akangoshanda 15 days line rese rinoswera razviziva kana papa pakakumbirwa hupfu anotonyima muzita rako kuti mazoona tina hupfu zvinhu zvakatiomera ko mazuva baba ipano havasi kushanda ndiri kutongoenda kubasa saka nhasi guys I have came up with a compilation of videos. Prophet Makandiwa and Evangelist Marufu, Apostle Chiwenga, nevamwewo vanhu vakawanda vari kuisawo ma-ideas avo this video for us to be able to come up with a solution. So nyaya inenge ichitaurwa apa mukadzi anoshanda here, kana mukadzi ashanda anoshanda kusvika papi, kana mukadzi anga achishanda, what's the way forward? So without wasting much time guys, please kana usina subscriber panapa, follow me on Facebook anditika mavideos andoisa guys mapisa rema anopisa achirema. What we said on Sunday was that God wants the man to take care of his family financially. We did not say that everyone who has got a working wife today, she must resign. And we didn't say that every man who is being assisted by his wife is crippled perpetually. We said that let it be a temporary arrangement. Batsirwa nemudzimai wako kwenguva diki so that you may regain your dignity. Thank you for this opportunity. I strongly believe kuti I wish that madzimai ese aine wisdom yanaona pana mama Makandiwa. Ndiye kuti udiye. What is the wisdom that you will bring? Wisdom yataurwa na mama pane element yawataura yana vanabatanidza nemari dzonyanaitira nezuro titled breaking generational cases. There's wisdom that part yamaka-mention muchiti akuna kutambura kuri permanent, everything has got an expiry period. Mama chibva zvitsinhira vachiti zvine zvakuda mukadzi ane wisdom kuti this is just a phase. It then requires a woman with wisdom to see that this is just a phase. Panenge pagara patokanganisika. I was saying that already the mistake has been made. Kuti mai ndo vakuita vatora ma-responsibilities ababa. The wife is taking on the responsibilities so of her husband. It comes to the two of them now, knowing whether this is just a phase that is passing. Kuti zviri kuitika kumurume wako izvi haasi kuzoramba akadaro. That what's happening to your husband won't remain. So if you are, should I say born again? If you are a believer, then you should just remain the wife. If you are really a believer. And if you have faith in your husband, kuti zviri kuitika izvi, that what is happening now, it's just for a moment. Mangwana munhu mumwe chete iyeyu. Tomorrow the same person ndiye anenge akuita take care of the family. will be the one. Guys, I would like to admit, guys, Makandiwa vari kudya nerifa umana mukadzi akanaka. Guys, this woman is so beautiful, calm and wise. Hababauke ana kana dzungu like vamwana maimfundisi vatinozoona vatingada vakaiswa tumatinti this woman is godly umana. Comment on comment section umana mukadzi akanaka. Taking care of the family. People that are in the diaspora, listen to me.
We conduct counseling sessions every day. People who are going to the diaspora right now with their families, they don't know the things we have been dealing with for the past 10 years. With the families that are already in the diaspora. 60% of people leaving Africa to go to Europe, their families are breaking within the first 5 years of their relocation. Shame. It's a toxic environment. 60%. And this is a scientific study, by the way. It's not just coming out of my head. Go and do your research. Ende nyika yako zvinezvi yaanana dread man. Amoza magame akuti nenyika because isu tiri kusiya principle yaMwari tichiteera mafeminist. Mafeminist ndiwo ari kuti vakadzi vedu ngaende kumabasa. Vakawanda tiri kuchengeta vakadzi pana. Mukadzi wakaenda kubasa ndiye anotambira kupfuura iwewe. Hauna chauina nacho. Tarisa murume ari pedyo newe wanyarara ka. Uda kuudzwa uzi chi? Unochengetwa nemukadzi. Because mukadzi by creation is a natural. Akanzi mubatsiri wako. So he must nature you because mukadzi iye pakusikwa kwake in nature. Anofana kunature zako chona wakadzi vasina kuroorwa ane something chanoswera achi nature. Zaida ane kambwa kanofamba nako ndoka anenge achitarizeka kwa achikafidha ze nature. Saka mukadzi akaswera nemurume waanoswera naye anoswera achida kunature murume yeye. Pane waanoti boss uya. Boss ane simba wakadzi wanda power wanda fame. Wanoswera chimunature akamona kole yakadai chef. Chimugadzira. What is happening now is we are dealing with the children now that are raised in single parents' houses. We deal with these marriages every day. Uchititaurira izvezvizvi kuti ndawana basa ku-UK, moyo wedu unorwadza. Kuti dai Mwari mukabatsira mwana uyu nemukadzi wake vakasarambana nekuda kwezvaaita izvi. Sezviri kuita vamwe. The European culture is so wayward. Yeah. Women are lured to live a life that is not African. Exactly. They start disrespecting their husbands and they start to demand freedom that they did not exercise when they were in Africa. The men resist and then they divorce. Zvinenge zvinodaro kumadzimai mazhinji kuti It seems like it can happen that way with many women. ndakakutsanangurira kuti Where I explained that ukafaini chunwa if you are fine-tuned, ukavedzengwa nomudzimai where women adjust you ukasara wane chimiro chaanoda and you become what she prefers, haachakudi futi. she no longer loves you. Exactly. Ichokwadi ka icho. That's true, isn't it? Ivo havadaire nyaya iyoyo They will never answer to sungataurei this. So chete let's talk between the two of us. Yes. Zvidairike. Ichokwadi baba. It's true, my father. Tikaita ongororo When we really investigate the issue, in many houses wekuti mukadzi anenge ari kubasa where the wife is going to murume work achiswera akagara pamba and the man is at home, ndo madzimai mazhinji those are the same women, most of anoti them, roo yavanoita mumba who, when they take that inofanira role kuitwa out of love in the house that they're supposed to do out of anotanga love, kunzwa kuremererwa nayo they start to feel burdened by it. kunzi ndo zvamunongofunga chete izvozvi That this is all you think about. Ini papa handipo zvangu ipa. I'm not involved in that one. According to scripture, the role of a woman is to keep the home and not to go to work. Going to work must be a choice, not an imperative based on economic situations. Uchitadzi economy. Mafeminist ndiwo ari kuti vakadzi vaende kumabasa. It is not God's order kuti mukadzi aende kubasa. Kana mukadzi achienda kubasa anoswera newe pabasa rako. Iwe haudi kufunga. Saka usingarite evhangeri. Ngasangane pakati hanzi I bring something on the table. You bring something on the table. Zvakaitika upizo. Hapana bring something on the table. Ibasa rako kuprovide mukadzi. I had a counseling session in 2017. The woman said to her husband, I'm tired of working. I want to resign. And the husband said, you will not resign. And the woman said, I wake up too early. I have to report for duty at 6 a.m. She was a cleaner at a bank. So the woman said, I'm tired of working at 4 a.m. My first 2 children, I was never there in their early stages. I want to do my job as your wife. The man said,
No one is going to resign. You will see my true colors. Resigner won. Don't pochinyatsona color yangu chaicha. Mario tukutoida kuti batsira pamba panapa. What a woodpecker. The man is a woodpecker. So they were fighting, and the woman said, "Can you help us, men of God?" And I said to the men, "Adjust your life to your means. Let this woman rest." Yes. And I said to him, "Do you recognize that what your wife is saying is deeper than what you are thinking?" Yes. She says she's tired of going to work. Do you know that she's also telling you that she's facing temptations at work? And she has been resisting them for all these years. Yeah. She's recognizing that she is no longer strong enough to continue saying no to the vouchers and the scavengers. Yes. And he said, could that be true? And I said, let's ask her. And the woman said, how do you know, men of God? Hey. I said, why are you here? The answer is the same reason why you came to me for help. Yes. Dai akataura izvozvo dai tinambokona nosvika panapa kati dzimwe nguva anenge achiziva mareactions aunowanzoita saka anoshandisa language iri broad kuti ndaneta nekushanda ndauda kuzorora. nyaya yacho kuipedza ndeyekuti izvo So the conclusion is, munhu bvuma kuti izvi ndazvitadza you should be able to kana kuti accept ndakundikana where you have failed, senyaya yamambe mataura yababa pakutanga where you said kuti in the beginning hazvimanikidzwe kuti munhu unzi unofanira kunge wakatongorora taifanira kuve nevarume vanofanira kuti ini ndatadza that you are not ndasara supposed to be itika married. We should have had men that were willing to surrender and say, I'm failed at this marriage thing. Ezvi tine mumwe ari kugara mumba magogo vakatenga imba kuwaterfalls. Gogo ivava vakauya kuchechi iye haana pekugara. Kwakuvhevhetedza gogo vaive kwakugara imomo. Kwakuda kuvhiringidza gogo ava kuti vabude muchechi iye agare mumba magogo ava mahara. Murume mukuru. Zvese zvaari kutaura kuti vhangeri rarasika kuda kugara mumba mechembere iri kushanda. Iye nagogo ava vanotori vakuru kumudarika. Iye haana imba haana stand. Ari kuchigara mumba magogo. Gogo vacho vasati varitaya vari kushanda. Iye akaritaya. Haana imba asi akaritaya. Why are there many divorces now? It's because murume vakuseni anobuda achiendawo kunoswera nemumwe murume ane vision yake, iye haana vision. Kweta mukadzi wako anobuda achinoswera ari pavision yemumwe murume asiri murume wake. Vana vanosara nemusikana webasa akawanikwa paWhatsApp. Tiri kutsvagawo musikana webasa. Zvonzi pane mumwe wekubudiriro odziyenga awe. Musikana we anoona pornography. Wana wako akagara nemamovie egay. Anenge achiona kamwana kako kara wachioneswa nasisi. Hanzi mai wari kubasa. Mai wari kuswera nemumwe murume ari kuapfimba. Iwe uri kuswera nawo wakadzi wari ikoko wari kukutemta wachiti hanzi handsome man chiti uri gentleman. Already this is a broken family. Saka Mwari paakasika Adam na Eve akawapa clear instruction. Kana muri mugarden muno musaparadzana. Pane murume ndo pane mukadzi. Exactly. Vakadzi havana kusikirwa kuita mabasa. Vakadzi vakasikirwa kuchengeta misha nekuzvara vana. Wana mabonyo wanga wangwara. Ndosaka vakachembedzana. Iwo wanzwa nekutarisa foni izvo. Tori foni yako. Jana kutaura newe. Uri stalker. Ndo mararamiro ako iwo. Imbondipawo unge usiri kutarisa. Toni. Uri stalker. Because hautrust kwaanoswera. Ende unongofunga kuti achandipandukira. Those who have wives who go to work, you must know that your wives, by going to work, they are heroes. Every time they come back home, it's a heroic act. Your wife heroically comes back home. Because there is a demon that causes men to be attracted to married women. But she's going to say no until a breaking point.
pese panodzoka mukadzi wako kubasa akasvika pamba akati ndasvika iwe unenge uchiri kubasa kuti deti ndakumba unofanirwa kumupa a hero welcome back home my wife. You have fought a good fight. You have kept the faith. But Pastor, you are a lady. You mustn't be laughing. I'm sure what you need to do right now is you also worked in the industry. Yes. It's now time for you to say, Apostle, it's true. It is, Amai. You were a married woman, there. you were in the work. Tell us your experience. Yes. There is seated another hero. Tell us of your heroic acts. It's true, Amai. There are vouchers there. And they pretend to be like, they put you in a position yekuti iwe unofunga kuti pamwe dai wanga uri married kwavari ungadai usiri kuya kubasa. Yes. Ivo vanogona kuchengeta kupfuura murume wako. The workmates will tell you that my wife is not going to work, I can take care of her. Yes. Your husband is a useless man. Anokusiya uchiuya wakadai nekunaka kwawakaita Saka maakupedza basa manheru. Iwewo manje. Maapedza basa manheru anobva una mashandiro ataita nhasi. Andoti ukasvika kumba wosoka makumba ako mutabhu woisa mabathing salts. Iwe unenge uchigezera mubhafu. And you know now tiri kurama in a generation where sex is being modified. Bonde riri kuita sekuti kune kwariri kuitwa zviri nani kupfuura mumba mako. Kune vari kuri advertiser. Ende varume vakawanda iko zvino even muchechi wahakira mweya chipfambi nekusatendeka. Ndowa upenyu hwedu. Because bhuku raProverbs rinoti mukadzi, Proverbs 9 inoti mukadzi akaipa anopupira, anogara pamusuo weguta achidedzera pano anopfuura achiti pfuura nepano nekuti mvura yakabiwa inonaka. Stolen waters are sweet. Chingwa chinodyiwa pakawanda chinotapira. Bonde rekuita usiri mumba mako uchirwa nevamwe vakadzi roita sokunge radirwa shuga. Saka nyika iri kuadvertisa zvinhu izvi. Now maprinciples edu atinofanira kuti uphold as Adventist have also fallen. Why do we have many weak people now? Many weak men. Inini contribution yangu ndeyekuti My contribution is that wemurume as a man, autoshaya basa. you cannot fail to find something to wakatoshaya do. basa kuti uriritire mhuri yako. You can't fail to find something to do to look after your Kana family. uine degree rako nyika yakaoma risingashandi. If your degree is Chimboisa difficult pasi. to use, then put it down. Woenda kwete kuda kutsanangurira mukadzi kuti nyika yakaoma. And instead of explain to your wife how difficult. Exactly. Shaya hope Hold on. Easy baba. Hadzimirwa mai. Ibasa rako kuprovide mukadzi ari pamba achidya achiswera achiona vana vako zvavanoona paTV. Ndiye anoona chimaneja wana achivaisa pfungwa dzako. Ndoti wana wangu waziye mavhesi shamwa mangwana wadzise nda kuzoona vakudzoka manheru oti wana tanaka vakuziye mavhesi imboitira dhedhe wauya kuti urusvika pamana 6 wakupi pakaipa traffic fanobika sadza watobhurirwa uri kubikira mukadzi. Hatazamurupare wechiroti wakadzokaira chakwari yako. Hanzi mai wachiri kubasa wakabirwa wane mushikashika wakadzvinyirwa nemamafia mushikashika imo wakabatwa pane chiri kutesa roko chiti pane peresha pana chichiguma chibata zvidya zvemukadzi zvakatsvukira. Hawatambi hausati waona mavhidhiyo anobuda kana emabhazi aya nguva yemazuku ekune wakomana unongomira kumashure kwemukadzi wako achidai wachiguma zvako achitonzwa ari baba munda womurume tomora. tatare pedyo kuti nhasi uri pataiti mani aupabude. Ndachiedza kutaura kuti murume I was trying to say that a man sumuka ushande must stand and work. zvekuti murume haufanira kumbowanikwa uchitaura kuti hakuna basa A man must never be nekuti found kuziva to be saying kwandinoita inini pese pane basa there is asi no kuda work. kuti iwe ndione uchida kuchuza zvichienderana pamwe nekudzidza kwawakaita. because there is always work, but you might become very picky about what you want to do based on your education. Kana nyika yakaoma ita zvinomboitika panguva iyoyo kuti uchengete If the mhuri. world is difficult, then do what is practical at that time to look after your family.
makataura imbaba mukati You said, my zvakanzi father, inda unoverenga padombo muchitsanangura nyaya yekuda mukadzi. go and read the vision and you explain in Mukadzi loving your anoziva rudo wife. nekuchengetwa. A wife Yes. knows what it Ukamutaurira means kuti I love you to be loved by being netext looked after. message wakarara kumba inoblutikwa. Exactly. If your expression of love is a text message, she's going to ignore that. Murume asingashandi anosvota. A man who doesn't work is annoying. All right. Saka murume ye nai. So such a man, Nai mkoma. my brother, Saka murume ye kana asara pamba. when such a man has now stayed at home, Zvakaipa here. is it bad? Is it wrong Akachi for him tsvairawo pamba. to also sweep the house, Osuka ndiro to obika. wash the dishes, to cook the food? Baba anditombosubscribe kumurume anotombosara pamba. My father, I don't even subscribe to the idea that a man should stay at home. Hafaniri kutombosara pamba munhu murume. He shouldn't stay at home in the first place. Muka uinde unosha hazvina kana compromise. There's no compromise on Ibva that. pamba. Ibva pamba Get away from the ungatongomuke house. otoinda hako You might just wake up and leave the house and go anywhere. Okay, so guys, this is it for today. You just tell me what you think, and I'll try to compile my videos here to pay a solution to how you can deal with these personal life issues. I'm named Jisangana now. It's your boy GodK by GodK TV. Please do subscribe, guys. I see you on the next video. Mazimbo ndokudai zvisingaite ndimi varungu vangu. So whatever you want is whatever I do.